Gore ra 2014 kwaiva nemumwe murume ainzi Panganai Java aizikana nezita remadunhurirwa rekuti Passion Java. Murume uyu akachallenja akati ndinoshuwira kuzadza National Sports Stadium, ndikasarizadza handaizoparidza futi. So zvichakadaro akatanga kugadzira strategy dzake, akaenda kumaredhiyo, kumaTV achiita maadvert, mabhazi, akanamira mastika achiti ndichada kuita Night of Wonders. So zvaanga akatemba akazoita munyama wekutadza kuziva kuti zuva raizotevera mangwana acho kwaiva neburial yerimwe gamba ranga rakafa musi wacho raida kuzomuka richivigwa. So pakatenderera tsamba yekunzi aida kuzopuhwa mabhazi nemusangano waaisapota weZANU-PF, asi kwaiva nemumwe munyaya metizheni waiwanika paCoolen TV ndiye akazobudikira akatanga kungwadza ZANU-PF achiudza chokwadi kuti kana muchinge mafunga kubatsira mukomana iyeye musakanganwe kuti mangwana muchada kumuka muchiendesa futi vanhu ivavo nemabhazi kuNational Heroes eka kuti vanoviga gamba. Zvichakadaro zvakabva zvakonzeresa kuti vapepuke vaonere kuti zvataurwa izvi zvino musoro ende zvinomeka sense. So zvakazokonzeresa kuti vati Java hatichakwanise kukubatsira, chiita uzvionere chingoenda zvako nemayuthi ekumbare chete, mapostori hatichakwanise kukupa nekuti tichamada kuHeroes kuti vange vachiviga gamba. So akazongoenda kuground rake rakaenda ane vanhu 65 chete ndo vanhu vakaatenda church service, ende vanhu vacho ivavo vanhu vanomuteera paTikTok yake. Asi mari aiklema kuti akashandisa i180,000 kutenga stage nekubhadhara majournalists vakaenda ikoko, asi ground rake ranga rakazara pasocial media kwete kuzara nevanhu. Ndizvo zvakaitika ipapo. Ndo zvange zvakuitika mumakore achateera ikoko, ndo maverengerwa dzinenge dzakuita ipapa, pachisekwa munhu semunhu, pachitaurwa nyaya zvichinzi kwaiva nemuprofita wenhema. But guys, inini zvangu ndinongoti zvinhu zvakaitwa nomumwe, vanzi zvaitwa nomwana umwe tenda zvezera rake akagona. Well done mukomana. Vanhu vakawanda vanotombotraiwa kuita something chinobatika vachitotadza. Machurches akawanda, machurches ese, ona machechi ese ari muZimbabwe, Zayo Jaja yakatadza kurizadza pavaenda kuno vachienda kurufu rwababa Guti, vakaenda kunoitira mustadium iroro rakatadza kuzara baba, but vachitonzi vane crowd yakawanda, but vakatadza kurizadza. Wanzwisisa maindependence yacho akazinga asingachatozare meme. Muziziva imi munhu wana akangogona kunyatsorizadza muZimbabwe ndiProfeti Manyo Makandiwa. Vakarizadza futi vatoona kuti ratodiki, vanhu vakutogara panze pestadium kuma overflow, vatanga kutonoitira zvokufamu kwavo.